Kwazwai vadiwa vateereri, ndinogamuchirai zvakare pachirongwa Zim Facebook Secret and Confession. Regai tipinde mufirst confession yedu. Makadii mukoma Nash? Ndiri murume ane makore 40 years. Zvino ndakauya muno munyika yeBotswana ndichitsvaga kurarama. Upenyu hwanga hwakaoma. Zvaisava nyore kuti ndibhadhare rent nekutengawo chikafu. Mukufamba umu ndakazosangana nabhururu wangu. Ndichamuti kutambura kwedu kwakafanana. Ndokubva ati sha, ini ndafunga kunoromba, asi kwekuenda kunoromba kwacho kwaive kusina mufunge. Takazoudzwa nemumwe mukomana uyo aiti ane kwaanoziva kunoitwa zvokuromba, uye akavimbisa kuti achatiperekedza. Mazuva achifamba paya, kusvika zuva rekuenda rakwana, rwendo urwu rwaive rwekuenda kuMalawi. Takaenda paya tiri vatatu, asi bhururu uyu wekuenda nesu aivawo nemari dzake, uye aivawo atiudza kuti zvinoda moyo yakasimba. Isu tikati hatichadi nhamo. Takasvika kuMalawi kuya ndokuenda kune imwe nzvimbo yaive musango raiva nemakomo. Nzvimbo yaityisa iyoyo. Takasvika zvekuma 3 PM. Tasvika nzvimbo iyi yaive yakazara mota dzairatidza kuti vanhu vane mari dzavo. Asi kwainzi kana masvika apa hapana anotaura nemumwe. Takararapo sekuti yaive nzvimbo iri busy. Yanguva yedu yekupinda, ndokupinda paya. Maiva nekachembere kechirume kainzi Madhala Mukamba, kainge kaBushman. Madhala ainge akagara pakati peshato yakakombwa nemakonzo. Izvo zvinhu zvakaitisa kuti hana yangu irovere mudenga. Takabvunzwa munodei pano, tikati tauya kuzoromba, zvikanzi mune yekuromba here? Ndokubva tanzi isai 3000 rands each. Taiva tine munhu akazotibhadharira. Ndeuya bhururu aive atiudza nezvaMadhala. Apiwa mari paya, takanzi makashinga here? Taive tongodaira zviya zvokushingisa, asi hana dziri mumaoko. Madhala akati usiku huno munofanira kutanga process. One process takanzi bvisai hembe. Tabvisa paya ndokubva tapuruzirwa mushonga waiita sekuti iropa. Zvainhuhwa. Ndokunzi mucharara mumakofini, but makofini aya aivawo nemutumbi yevanhu uye neshato. Takaperekedzwa mubako nemunhu aishandidzana naMadhala. Mubako umu mainhuhwa zvokurevesa. Takaisirwa matochi, zvikanzi pano ndo pamunovata. Ndakavhurirwa kofini, ndakaita sendichapunzika pasi nekutya. Ndakamboda kuramba, asi bhururu akandisimbisa akati, tatovako ngatizviitei. Mukofini maive nechitunha chairatidza kuva munhukadzi, neshato yaishinyira zvomene. Takapinda muye, sahwira wangu, ini mangu, iye make. Takarara tichinanzviwa nenyoka iya, muviri waive warukutika. Kwakazoedza ndokubva Madhala auya akati, ndizvozvo vanangu, nau iwe chiita bonde nechitunha chiya. Zvichireva kuti hauzombofe wakarara nechinhu chinonzi mukadzi, oro kuita mwana. Izvi zvakandishungurudza, asi taive tatovapo. Sahwira akaudzwawo the same thing. Takazoenda kwataive tasvikira, zvikanzi chigarai makamirira usiku kuti muite zvinotevera. Zvisinei usiku hwakasvika paya, ndokubva tanzi endai guta rakati, munotsvaga katsi. Kana muchinge mawana katsi nhatu muye nadzo. Takaita usiku hwese tichitsvaga katsi, asi takazowana 2 bedzi, ndokudzokera nadzo. Madhala akati urayai katsi idzi, munwe ropa racho, zvinokupai ushingi. Takaita sokudaro. Ndokuchibva tanzi vazukuru, dzokerai munzvimbo dzamunobarirwa, muende munovata nemadzikoma enyu. Takapedza ndokudzoka kuno kuMalawi nehurume hwedu. Hama zvaisava nyore, asi chekuita paive pasina, uye taive tanzi mukasvika munzvimbo yamunobarirwa, musiye matenga katsi, inova ichagara pamusha. Takaenda paya ndokusvika, hama dzakafara nekupemberera, asi vaisaziva zvatainge tafambira. Handina kuda kupedza nguva, ndaive nekamari kanova kandakashandisa kudhakwisa mukoma wangu. Mushure maizvozvo ndipo pandakavabata. Havana kana chavaiziva. Ndakatora hurume huya mukaplastiki. Kuseni ndakapfumotsvaka katsi. Mai vakabvunza, ko unoidii?
ndikati ndajaira kurarama nadzo kunzvimbo dzandinoraramira. Ndakasiya ndapa mai basa rekuchengeta katsi iya ndokudzokera kuMalawi kuya. Ndakasvikonzi ndainge ndagona ndichasvika mari iriko kumba. Ndichisvika zveshuwa ndakawana mubhedha wese wakazara mari. Ndiko kwakava kuita mari kwangu. Kumusha ndinoenda kahwani pagore ende ndinenge ndichinoona kuti kiti yangu yakura sei nokuti ndakanzi kukura kwayo kunounza futi mari. Nyaya yazondisvitsa pano ndeiyi. Mukoma mari iripo asi kuti ndigare nehama oro mukomana oro musikana webasa handikwanisi. Nokuti ndave kudzoka ndakapiwa makonzo 2. Zvino akabereka mukoma. Garaji razara neimwe room. Apa ndofanira kumabikira everyday. Ndaneta. Hama ndonodzionera kuma guest house nekutya kuzikanwa. Kana vari mukoma vakazongofa vasina kana kurwara zvako. Izvezvi mai ndivo vari kutevera. Asi handisi kukwanisa kuti vafe. Ndivo munhu asara chete. Taingova 3 chete. Vadikani ndiyo confession yatatumirwa naHaidee. Regai tione kuti tingabatsirana nesei mucomment section. Makadii mukoma Nash? Ngozi yatakapara natete yava kumuka mudzinza medu. Ndiri mukadzi ane makore 50. Ndakaroorwa ndokuita vana vangu 4. Ini nemurume wangu taive tisingafungiri kuti pamwe tichaita sabhuku namai sezvo bamukuru vaivepo, asi vakazofa nekuda kweBP. Ndokuzoitawo mai sabhuku nokuti bamukuru vaivafa vasina vana. Murume wangu ndokuitwa sabhuku mudunhu matinogara. Izvi zvakaitika vana vangu 3 vatova kudzimba dzavo, kwangosara last born anova mukomana. Muna 2018 mwana wangu mukomana akauya nemusikana kumusha achiti ndatizirwa kuHarare kuchikoro kwaaiva. Isu tinogara kuGokwe. Paakauya muroora, ini hangu samai vane chiremerera mumusha handina kufara nekuda kwekuti ndaida mwana wangu aite zvemabhuku. Azondichengetawo uye zvaingonyadzisa kuti mwana wasabhuku akaendeswa Harare kunodzidza akatizirwa ndokudzingwa chikoro. Vana vakauya ndokutanga kugara nesu, asi ndakabvunza kuti vabereki vemwana uyu vari kuziva here kuti ndozvavapo. Vana vakati ini handina kumbozodawo kubvunza zvakawanda nekuda kwekuti muroora ndaisafarira. Ndakanga ndaakutoona kudyiwa kwemari yemwana wangu. Pavese ndiye wandakanga ndazvipira kuitira zvose kuti agare pamba. Ndaida vana ava vadzidze. Mukoma takagara pasi sedare remusha tikaona zvaive nani mwana uyu abviswe pamuviri. Timutsvakire mhosva adzokere kumba kwavo kuitira kuti wedu mwana apedzese yunivhesiti yake. Takatora musikana uya ini nanatete vemumusha tikanomubvisa nhumbu. Asi chakaitika ndechekuti mwana uyu nhumbu ichingobva akabva afa. Isu takazongoudza vanhu kuti mwana abva pamuviri kwakutofa. Pakaitika zvese izvi hapana hama yemusikana uyu yatakaudza kusvika tivige mwana wavo. Wangu mwana akazopedzisa kuenda kuyunivhesiti kuya, asi kubva zvaapedza haana kumbobvira awana basa. Dzava 3 years musikana uya ashaya. Asi tashaya rugare. Mwana wangu mukomana ava kupenga. Takamboedza kufamba asi zvakaramba. Mumusha medu gore rega rega musi wa 12 May unova musi wakafa mwanasikana uya kunofiwa. Kutaura kuno n'anga dzemumusha medu dziri kuti ini ndiri kufa musi wa 14 ende mazuva aswedera. Mukoma ndibatsirewo ndisafa kuti tiudze hama dzemusikana zvakaitika hazvigoni, tinoshoresa mhuri uye kuti tinozonzi takauraya mwana wevanhu hazvibudi zvakanaka. Regai tipinde paconfession inoteera. Makadii mukoma Nash? Mukadzi wangu akauraya girlfriend yangu. Zvino ava kuteerwa nechipoko chake. Ini ndiri murume ane makore 50 okuberekwa. Zvino zvakaitika ndezvokuti mudzimai wangu pane paakatanga kuti ava kuda kunotora maid nekuti basa ramuremera. Ini ndakati hapana chakaipa, asi panguva iyi ndaive negirlfriend yandaifambidzana nayo. Ndakaona akakodzera kuti aite maid sezvo anga ava kunetsera kugara neni achiziva kuti ndine mukadzi kumba.
Ndakazongoya negirlfriend ichibva kubasa ndichiti ainge ari hama yabosi vangu ende anga anzwa nekutsvaga basa. Mudzimai wangu hapana chaakambofungira apa. Yaitova girlfriend yangu yandainge ndadanana nayo for 2 years. Takagara zvedu asi ndainge ndakutoita senge ndava nebarika zvekuti ndaitoti kana mudzimai wangu zvangu asipo ndaitosara zvangu ndichisasana namaid. Dzimwe nguva taitoita bonde aripo asi muchiwande. Saka zvakazoitika ndezvokuti mudzimai wangu anoita zvekuoda hembe kunze kwenyika. Saka ainge aenda kuTanzania. Akasiya atiudza kuti aizodzoka iri Sunday asi hatizivi kuti chii chakazoitika. Akazodzoka iri Friday. Imba yainge yatova yeduzve. Takawanikwa tichiita bonde muliving room nokuti tisi tega tainge tiri pamba apa nguva dzese. Takazongoona munhu Berengu kuvhura door. Akamira akabata musoro. Hei, zvakazoitika ipapo. Mukadzi wangu akamhanya kuenda kukitchen. Akadzoka akabata banga. Isu tainge tiri mubishi rekupfeka hembe dzedu. Ndakazongocheuka vainge vatobaya girlfriend 3 times pahuro. Ropa rakaita kudhubuka kuita kunge chitubu chemvura. Rakawanda. Munhu ndokudonhera pasi. Ini ndakamhanyawo kubathroom kuti ndinotora towel kuti ndistope bleeding. Ukuwo madhamu vaingewo vangogara pasi banga richiri mumaoko. Girlfriend yangu yakafa zvinosiririsa munongonzwa hama. Apa handina kana hama yake yandaiziva oro kutaura nayo. Ndakabva ndashaya kuti ndoita sei. Yainge itori medhaka iyi. Ndakatora foni kuti ndifonere ambulance kana polisi. Mudzimai wangu akamhanya achinonditorera foni, achinoikandira kwakadaro, akati handisi kuenda kujeri nekuti ndiwe wakonzeresa zvese izvi. Takazotaurirana kuti taizonorasa bhodhi iyi sei. Takakeya door, ndokutora blanket, kwakuputira chitunha, ndokugadzirira mumba manheru. Takazoisa chitunha ndokunochirasa namadhamu mudhamu. Takazodzoka pamba pasina anotaura nemumwe. Pasina mazuva ndipo patakaona picture rake painternet kunzi missing nedate racho rakaitika izvi. Nekutya ndakanga ndava kuti kumukadzi tiende tinozviisa mumapurisa asi mukadzi wangu akabva aramba. 2 months dzapera mukadzi wangu akavhura big shop mutown pasina mari asi akati iye bosi waanohodhera ndo vamupa mari. Zvino business rakatanga richifaya zvokuti akatanga kuchinja. Mukadzi asisara ari pamba chero bonde paive pasisina. Ndipo pandakazofunga zvokuenda kumaprofita ndichifunga kuti pamwe kuda imhepo. Ndakasvikoudzwa nezvegirlfriend yangu zvikanzi ndiye akashandiswa kuti mukadzi aite mari asi manje zvichamumukira nekuti pane mhiko yaakaputsa musi waatofa. Banga raakamubaya naro haana kuenda naro Tanzania ndokusaka. Hapana kupera 4 months mukadzi wangu akatanga kuita manightmare. Iye anoti anoona girlfriend yangu ichiuya kwaari achimubvunza kuti ko wakandiurayirei. Zvakatanga zvichiitika usiku, kudzamara zvatanga masikati. Tainge tiri musupermarket. Mukadzi wangu akangotanga kumhanya achitiza, achideedzera kuti wakafa iwe ndisiye, wakafa iwe ndisiye. Vanhu vakatoungana, ini kwakutozotora mukadzi wangu ndokutiza naye tichidzokera kumba. Zvino hama dzake ndakazodziudza zvandiri kusangana nazvo, asi ini ndafunga kuendesa mukadzi uyu kuvabereki vake nekuti handichazvigoni. Ndomuendesa sei kuvabereki vake because ingozi iyi. Anotoda kuti iripwe kune varidzi vemwana. Ini ndaneta mukoma. Vateereri ndo confession imwe yatatumirwa naHaidhi. Achitsanangura zvakaitika maurayiro akaita mukadzi wake girlfriend. Manje akufunga kuda kudzosera mukadzi kuhama dzake sezvo ari kuita manightmares nechiitiko chakaitika. Asi ini zvandinongofunga nezvekuti dai mangoenda kunokonfesa motaura chokwadi chezvese zvakaitika
nokuti chandinoziva ndechekuti mushonga wengozi kuripa. Vateereri ngatione kuti tingabatsirana sei naHaidt.